Dai murume wangu uyu achindida ane rudo neni. Vane waanoti murume vasahwira vavo vakaswera vari vese vachimwa doro pamba vachitengesa doro. Ndabuda ndichienda kumashopu ndakavasiya semunhu ndiye anga ari pamba andiri kudzoka naye manje. Ava kakuma 55 vakabuda vabva vaenda mheno kwavakaenda. Wasiya murume uyo ari pamba. Murume uyo akapinda mumba pamba nevana two vana vangu inini. Murume uyo akunzi budai mumba murume uyo achiramba achipusha dhoo achivhara dhoo. Vana uyo ndikasangana navo paroad. Mama mumba mapinda munhu. Ndikati ndiani zvikanzi ndawo. Ndichiuya ndichisvika ndikati imi ndomuedzo upi? Baba uyo anga abvisa hembe dzese asara nependi chete wapinda magumbezi. Watora t-shirt yava waita kunge watsamira kumusoro. Watora trouser rawangu akapfeka waisa kumakumbo. Watora kabhebhi blanket kemwana wangu wafuga panapa chete ndobva warara. Saka ndauya ndine varume ndikakumbira kuti hemundibatsiro baba vaende kupi kumba kwavo. Avo vangu vasipa. Baba vabuda vaenda kumba kwavo tabva tarara. Avo vangu vasingarare pamba vaigona kuuya pangu kunze kwakuchena. Vauya ndatoenda kubhoni ndadzoka ndakutsanangurira umwe wangu. Nezuro paye makabuda ndozvakazoitika vakatanga kundichenamira. Hazvitaurwe izvozvo. Munhu ane rudo neni anondichenamira here izvezvi wakaonana nababa iwawo murudo murudo asi inini mukadzi wavo hawana kana basa neni. Aiwa ka naya ko inini ndikaona kuti ine dzidziso ine nhungamiro yekutipa gwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Kazwai kazwai mhuri yeZimbabwe makadini ruzhinji woye kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva nhasi uno zvakare tichirimo munzvimbo yeChimhanda kuRushinga Ehe, tiri kumbotenderera ka tichidzitsvaga nhau dziri kuitika munzvimbo ino yatiri. Saka mazuva ano neari kuteera tichamboficha nzvimbo yeChimhanda zvikurusa. Nhasi ka mhuri yeZimbabwe e, panyaya iripo ndinokumbira vane vanyarikani aiwaka ngavasuduruke muone muri pakasiyana siyana nekuti apo neapo Mudare raMambo Makuni eh, pane mashoko asingaiteka kuti vanyarikani vange vachiona vari pamwe chete. Naizvozvo tinokurudzirai zvikuru ka kuti aiwa kasudurukai pane vana mumboona ka muri mega. Nhau yatiinayo ka muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe ndiamai vari kuchema chema hanzizvo aiwa ka wangu murume kungouya chete Otoridza ngonono. Anondida here murume uyu? Eh, ndiyo nhau iripo. Ari kuti aiwa kana zvanetsa ka ngaandiudze ndidzokere kumba kwangu handina kusiya ndapisa dzimba. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Eh, unganyime mupururu Musha hauna haranga here? Musha hauna haranga here? Tokumbira ka kune imi nhai mudzimire mabereka ana amutina. Mupururu ka nhai mukanyayo. Mandibaya. Tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu. Pamusoro indau yamudare rino. Kuti ndinzwise kuti murume wangu achiri kuda nezvangu here kana kuti kwete. Chikonzero ndauya munomu. Kubva ndauya ndichibva kuHarare tichitorana ndichiuya kunoku. Magariro acho ari kunetsa. Chekutanga Murume wangu taitaurirana nhau yemumba. Murume wangu ane dambudziko rekuti takapinda mumba pataimu yaanotanga udziro munhu anobva atopedza. Saka ini ndaitaurirana naye semumwe wangu wandinoda. Ah, tigadzirisei dambudziko iri tipfuurire mberi nekuita sei nekurarama. Pekutanga vaita sekunge vasingazvinzwisi vaingonyarara. Tevere aizoti haa zvimwe zvaive zvinopedzisira zvandikwadza ndikati aa kwete ndosaka muchinzwa muchakafukidza muchitaura kunzi chi zvimwe zvinogadzirika saka mumwe wangu akazosumuka bva waenda kwamaiguru amaitarira wasvika bva wanowaudza wachisvika pamunhu akwanisa kutaura chokwadi chatiri kunetsana ukabva watanga kutaura kuti a hachitendi he ndikatenga drink ndikazodiwa kutaura kwaamaiguru wayo amaiguru wayo akabva wauya kumba Wasvika mubva watigadzirisa nyaya izvi shuwa apapo wakaraidza kakunzwisisa. Amaiguru vaiva vachienda. Tasara kwakumanheru kwacho kwakatanga kuita kakuda kunaya saka mukitchen medu isusu munonaya ndomunorara vana vangu inini kuti vapfekere pfekere vakaramba saka inini ndototi kana mvura yakunaya kanyaya kunaya yakawanda ndinobuda ndoenda mukitchen mune vana Avo vakabva vati ndobva vatora foni vakandibvunza kuti mukuenda kupi ndikati ah honai zvaita denga mvura yatoita se yauya yakawanda zvikanzi mamira mamira vanhu vese hauchawirirana nevanhu kuno vakabva vabata foni vafonera muzukuru wavo anogara kupindura muzukuru wavo ndiye akaita kuti tionane tisangane chimunhu chako kunoku chatadza kugarisana nevanhu vese chanyira nyira kunoku vakutopopota ndikati ah nhai mhosva yangu ndiyei Zvikanzi sandijairire wanga watokata foni. Ndangoti wo ndobva ndabuda bva ndanorara mukicheni. Mangwana acho kwakumanheru kuseni vakamuka bva vaenda kwaamaiguru amai Mashapuri ndowatoti amaiguru vakuru wanotaura nhau dzavo ikoko ini ndaisakura pamba vabva vauya vese pamba paya vachisvika bva vandisheedza vatapinda mukicheni vandibvunza amaiguru vaye zvikanzi ah ndauya amainini chii chikunetsa panapa Vakati ah sure panapa hatisi kuwirirana nenhau yekuti uyo akutaura kuti hei inini mubhedhuru hapana zviripo. Ndakati ah kwete inini handisi kukushoropodzai kuti hapana zviripo asi ndiri kuti gadzirisai chi dambudziko. Kangani ndichitaura nhau iyi dai ndaida kuita zvenoise ndingadai ndichiri pano here? Amaiguru vakatanga kundishoropodza vati ayi nyaya yokutaura iyi waiwana kupi? Amai Takudzwa vakagara pano atinobvira tazvinzwa kutotanga kuzvinzwa pauri rudo ranga rapera nguva ndakati amai guru mukandionawo ndakudaika kuratidza kuti pane zvimwe zvandinchiona kuti hazvisi kuita zvikanzi hapana kana chauri kutaura baba wakabva wadaira wakati ndinoona vatatu inini munhu kundiita kudaro kundiudza kuti inini hana kana kaguro kana kabonyo zvikanzi amai guru ndikasangana naamai guru ako Amai Takudzwa wacho vanga vari mukadzi wavo vaitopenga nenyaya iyoyo kuti ini ndikaita vana 3 hanai kana chandikaona munhu akuya achitaura izvozvo saka wakatoti wada kuya kuno ndakazoti ah maiguru mufunge mamunhu mukuru chimbotsvagiridzaiwo pane nyaya kuti handingangonakidziwa nekutaura nyaya ichi nyaya yakadaro kubva nyaya ndabva ndabvunza kuti amaiguru chakapa kuti amaiguru vangu vangu vari panapa vaende chii kana muchiti wangu asinganetsana Zvikanzi naamaiguru aya hapana. Avo vakabva vadai vanzi mira tumudzi. Waka wakazohura naAkira ndozvikazovapa kubva panapa. Ndikati ah saka muda kuti ndiitewo here zvaiita anga ari panapa. Wakabva wanyarara hawana kundipindura. Ndobva wabuda wese mubva vaenda. Tasara tagara takangoita 2 days. Ava kwindi kwindi watoita mamudzi yawo nyaya hapana kumunda chaiko. Handei kumunda vairamba kuenda kumunda. Mubva vaenda panext Pane vatinoita vazukuru vanonzi baba Geti naamageti. Kusvika ikoko wobva watsanangurira nyaya iye haa kumba uko hatisi kugarisana kana kumunda kwacho simba rekuenda handina. Shuwa wakauya kumba vazukuru vayo. Gogo tauya tanzwa kuti pane zvikunetsa. Sekuru vangu vachitotaura nhau kutoti inini mangwana chaendaenda kubindura. Saka takutokumbira kuti sekuru musaende titange taita sei tagadzirisa nyaya. Ndikati ah zvekuenda kubindura ini handivarambidzi. Asi shuwa nyaya iri kunetsa handidi kunyeperai hatizi kupopotana ini handisi kutaura zvehondo. Asi mumwe wangu haasi kunzwisisa pekuti ndikumuti idambudziko hakusi kuda kwake. Ah akatanga kupopota. Heya ndikatora gombiro ndikazotora hure. Mukadzi wangu anga ari panapa anga asingadaro aigona kugarisana nevabi ake. Wanyengetedziwa nemuzukuru wavo murume zvikanzi sekuru zvinowanikwa shuwa inini ndaitombozviita. Wakabva wati ndichendotaura nababa wangu baba wavo iyo muzukuru uyu ndozoenda nemi ikoko ndobva vaenda saka tasara hawa biyangu akaita wese kumunda havachada kuenda pamba chaipo hatina nyaya kuti ndiwataudze vanondichenamira ndangogara vakabuda vaiti vakabuda kana zvekuma 9 makuseni vanogona kudzoka kuma 1 kana kuti kuma 2 dzeusiku asingabvunze. Ndaingobikawo chikafu ndotakura ndoisa mumba. Iwe wakauya wodyawo chikafu chii worara, hapana nyaya, hapana kana chii. Saka zvadaro ava vakabva vazotsvagirwa vamwe mukadzi kuseri kwakunyeti nevamwe vatinoita gogo muroora wavo ndiye aivafonera achivaudza kuti taurai nemunhu uyu nhamba idzi munhu uyu ari kundinetsa taurai naye. Mumwe musi ndakakumbira foni yavo ndikati ah ndikukumbirawo foni ndikukumbirawo bhatiri renyu ndiise mukafoni kangu timbotumirwawo mari. Mari yaitiramisa pamba pedu imari yekuti ndinototumirwawo mari yevana vangu inini ndo mari inotiraramisa. Vandipa foni iya saka nguva dzandikada kudzosera bhatiri mukafoni meseji yakabva yapinda. Ndikuverenga meseji iye mukadzi uya akabva afona. Ndandadaira kati ndiani zvikanzi handina mapati ah sorry zvenyu wrong number ndati aho ndikabva ndavasheedza ndandikagara mumba mubedroom paspeaker ndikati ah bata kudzo foni yenyu yapinda chi message ndavatambidza message yakaopen ndichivatambidza ndikabva ndangoseka zviye zvekungobatiwa nesedzo Ah, wakatanga kundituzukira. Foni yababa ibatiwe imhiripiri watosvoriwa wazviona waibate chidu zvino ah, saka inini panguva ndikatogara ndakazviita fani fani ndati ah, nei varume shuwa ndo zvinoitiwa here kana abenyu avo vese vanoroora asi ndakurambidzai kutora mumwe mukadzi ini hasi kukurambidzai munhu unoita zvaunoda ko ndopamungadaro anofanira kutsamwa imimi neni ndiani Waibatirei wachibuda wachienda kukicheni wachidzoka waibatirei foni iyoyo ya panapa uda kuita zvinhu zvoda kunditonga ndichewewo panapa chii ah ndabuda taida kutoenda kumunda ipapo ndamira padhishira ndaida kutsiga mashava ndikati ah mufunge kana mukatoita zvinhu zvekuti munyanye kundidzimba panapa inini ndiripo ende ndichatokohwa kana maona kuti zvanyanya kunetsa iyo tichaita zviri pamutemo ndoenda ndozoenda kumba Nguva iyo bva wauya wanga wakamira pavheranda svika wakatungamidza chest yavo svika bva watiti dhu ndisikidza mbama ndikabva ndabuda ndakunanga kwemuzukuru wewe anga achitobvawo pamba pake achabageti ndauya hande monzwawo nyaya iri kumba yekuti ndini ndarikanganisa here tikabva tauya zvichiwira unga kutoteera yaita unyanzvi hako ndo wandoda dakutozviona zvekuti wada kundiroora Vanzi sekuru musadaro tidzokei kumba. Tasvika kumba bva tagara. Chii chaitika? Sei mukungogara muchingoita noise? Nyaya yeti takagadzirisa chete vanhu matova right. Gara pai pai. Ah iyo ah. Ada kundinongedza inini pana kundimirira pachuru. He? Uda kundinongedzera inini? Kanzi aiwa mirai tinzwe kuti chii chaitika. Wandibvunza bva ndatanga kutsanangura. Ah ndonyaya itika. Baba Getero vasati vapindura vanenge vachopopota kare. Baba Getero ndipo vakati ah sekuru ipapo matadza. Maifanira kukumbira ruregerero. Vakadzi wese vanotoziva kuti isusu tine musikanzwa vanhu varume toitawo magirlfriend. But apa munofanira kuita sei kumbira ruregerero manofanira kunge matovavhara gogo kuti ah sorry hako kana kuti nhamba dzaani vakadzi vanotozviziva asi anotonzwisisa fanira kunyengetedza chi haa ndiite zvozvo dondimirira pachuru inini dondini wakagara paduri Abagedhi vabva vazoti gogo ndanyara ndakumbira ruregerero ndini pfuurirai mberi nezvamukuita sei nezvamukuita autsidzwa dzidzwa kai sekuru siyanai nazvo taenda kumunda tagara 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 nyaya chaidzo kuti tikurukurawo nyaya dzekuti takagarawo baba naamai ava hapana kuti ndiyotiwo nhaimi handei kumunda vanomuka zuva kati handei kumunda Mumusi ndaumutsa tawana mutsa baba tende munda umuka wagara panze zvikanzi uudza amai wako auye kuno seni ndaichitema masanzu ndichivhara vhara pamba panga pakuenda munhu ndichitema masanzu iwo wakupopota vari pamba paya chimunhu chandikuudza kuti siya zvekutema masanzu uye kuno ndoyanzi madhimoni chaiyo nekuchechi kunonamati wako wakuda ndauya ndikapedza zvandaita zviye ndazouya ndati ah ko mati kudii hanzi makundimutsa ini ndikutaura kuti imbosiya izvozvo tange tauya kuno ndikati ah ndaichivhara panapa kuitira kuti chi hapana anozosara panosara paipinda mbudzi zvikanzi saka tikuita sei ndikati ah ndikojara chi mashawa taenda kumunda mushe mushe paye tadzoka awatora nyaya yavo yeni chandisingagoni ndechekuti ndibvunze nyaya iri pangu ndega ini ndichiti ah pamwe mwana hameno manyepere aida shuwa ndikasvika pamba tabva tese kumunda tasvika tadzoka pamba Ndikati ah nhai mubata kudzo. Imimi kana muchindipopotera kumwana wangu zvikurevei madii kutsura inini kana inini ndatadza. Dondiunza inini panapa he dotondione dondiunzire icho dondiunzire ndikati eh, musadaro mufunge zvenyu hazviitiwe kudaro kana ukanzwa kuti kuonza kuti ndakubvunza here zi watonyarara tagara zvakadaro ukatiwo wabvunzawo kana kwayazvowo chimwe chinhu kuti ah nhai muchakati one kuti gwa oh tagara tashingirira tashingirira. Nhasi bate kudzwa ko saka mararamire atiri kuita aya tichasvika nayo kupi? Havazive kana kuti ingasipo, havazive kana kuti chigare chapera gendidaiwo kana ndikatowatiwo ah, ndaperewa ndibatsireiwo. Vanoti ah, saka inini udo ndiwane kupi endopimisa. Ndati ah, zvigare zvemazuva ano hazviiti sei, hazvipimiwe. Wozonditi tinogona kutoita svondo tichirara nenzara tiri pamba, ndichingoti ah, ndo zviripo. Wozonditi chiende kutaura, chiende kugaisa, ndipo ndataura nawo. Naimi zvinoitiwa kudaro here? Zii watova kwindi kwindi. Oh, tagara. Pakauya munin'ina wavo akabva kuMozambique nemukadzi wake. Asvika haiwa kumwa doro, kumwa doro ravo kumanheru. Ndabva ndabika ndapa chikafu aenzi kumanheru kuye vauya. Wasvika ndobva wamira pakicheni ndobva wapinda mubedroom. Svika mubedroom warutsira rutsira magumbeze aya. Ndopanga nditi mukudiwa kuno. Panguva dzandikuti bvende ndikunonzwa kuti ah kundiki ndikudiwa kuno kune. Ndikusvika mumba memu. Watorara. Andati nhaimi ko ndochichi. Zii wakangosvika vakahwani bvantaisa bwatitsi. Waramba wakanyarara. Saka ndangobvisawo magumbeze aya amwe acho ndapukuta pukuta. Rawo racho gumbeze ndanga riri pamusoro. Ndapukuta pukuta mamwe. Ese anga atota. Ndaburitsa magumbeze ayo ndawaridzira vaenzi vayo voarara. Yangu akarara ini nepungwe ndidzimidzana nemombe dzapasi. Kuseni wakudzwa nemunin'ina wavo. Ko imimi kuzoita mudhaki wakadaro. Amaiguru vaita pungwe dzimidzana nechi nemombe. Hayo haa nezuro shuwa ndikadhakiwa haa haa ndikadhakiwa. Tagara magumbeze aenda kuyabvisawo bva ndaisawo muimwe room. Ndichiti tozoita se ndoya wacho. Iwo zi. Light chero mumba tine mabhatiri 2. Pane solar iripo. Wangu kuti light rinodzimiwa. Radio yavo havadi kuti ndibate. Chinoti chavo iyo havabvumidze kuti chibatiwe. Ah, oh. Kumunda kuye tichienda ukangoshanda kana pamwe zvenguva diki diki chaiyo. Watokotoka watobuda watoya kumba. Ukasvika unasvikira wakagara. Kufirita donje wairamba. Kufertilizer ndibatsireiwo wairamba kuenda. Naimi ko chandozotiwo ndine murume pano chii? Unongoti zii. Nhai mbatakudza ndigadzirirewo danga rehuku iro. Une zvaita chi? Zvaita danga rehuku. Nenchitotiwo ndikauya kuzorora kuno kana kuya kupinda busy. Nhaimi kana mati imi mukauya kuzorora tese mune munda mukasvika ndatemesa. Kitchen yanga isina yanga isina kupfirirwa ndikapfiririsa. Zvimwe zvese ndakaita. Ko chamunozoti inini inini musipo nenchitofirirawo nchiti mbuya yangu ari kubasa. Ndosaka muchindiona ndichidai. Kana muchidai mukuti tisvike kupi? Zi. Ndikawara. Ndika wakatanga kuhwara ndiyo. Pungwe nemwana wangu tichifamba madzibaba waipopoti wawaitukanira waye ndiwo awaiti ende munotora. Shuwa ndikanowatora wakairisiwa wakaita zvakanaka. Taita mazuva mazuva ini ndahwarawo nekamusikana kamwana kangu kadiki. Zii kana kundibvunzawo kuti nei wakunzwa sei hapana. Ndagara ndagara naimi ko kana muchingonditaisawo mbenyu mukuti zviite sei mukahwara imimi panapa asi ndaitoshayawo zvekuita mbeyangu ukunzwa sei padiki padiki kana mukangonditaisa zvekureva. Pamwe moitawo zvimwe zvekutiwo mumwe mukuti tine mabedroom matatu chii chii kuitira kuti wakunzwe ya. Saka tagara zvakadaro haangori kwindi hanzi wana wako hausi iwe ndokutuma wana wako kuti wasandimutse wasanditaudze saka handigoni kuwabvunza kuti wamuka sei ndikati ko inini wamukugara naye inini mukadzi wenyu wandikufuga nemi gumbezi kunzi bwaramba wakanyarara zii hanzi handisi kushanda ndikati ko mari ndoinomutsa munhu here wangoti zii tagara haa tagara tagara wabuda kwakubuda nyaya yekunzi hausi kundipa chikafu wakubika sadza achindinyima avo pakaenda vanhu kugona vakaita wiki rese vachiramba chikafu ndikabika ndondiwaendesera sadza ndotuma mwana endopa baba sadza vari mumba vanongosaidzirawo sadza riye hawadyi wakasvika kwaanodya kuyotora kuti haakudya newana wake popa inini watonyima chikafu ndikudyisiwa mujato ndikati ini handangu andinoshanda avo asumuka enda kwameguru amatatenda Matatenda wabva wauya chindibvunza $2 yavo yemafuta ndatawa ndichauya nayo vayadarika nyaya iyoyo. Amatatenda waya akatanga kushauda popota kuti iwewe kunyima bamunini wangu chikafu panapa heyo kwanyepera kuti ukuenda kumwedzi chirudzwai kuti munhu anoenda 2 months kumwedzi. Ndikati awa maiguru zvamukutaura izvi zvinoitika. Regai ndikutorere chi zvimwe zvinhu zvandoshandisa kuti mugutsikane handingambonyepa inini. Ko ini ivo sei vachizouya kodza imimi? Inini havagone kutsanangura kukurukurirana neni. Chirudzii? Nganzi ehe kumusha kusina hunhu nana tete chi wakapopota ukaenda kutora nyemba kumunda kwenyu kumba kumusha kwenyu kuti urime ugute saka bika nyemba dzidzo udye uchiguta chichi ah watanga kupopota ndikangoseka seka wobva ndangonyarara. Vaenda. Saka waiti kana ukaona hama yako pane pane hama yavo inenge yasvika, vanobva vauya panguva iyo ubva watora kapoto kugadza pamoto, ubva watanga kubika. Ndaingonyarara kuti ndiwadzume kana kuti ndibvunze, ndandisingabvunzi. Ndagara. Nezuro ndaenda kumuti, ndabva ndadzoka. Ndasvika, ndagara paye. Ndikati ah nhai mubati akudzwa chirudzwai imimi kuti munoenda kunoudza hama dzenyu uko kuti inini ndikunyimai chikafu. Ndikambobika here mumwe musi ndikakunyimai chikafu? Zvikanzi ndanadaro. Ndikati awa munoudza iwawo. Zvikanzi tanga uramba wakanyara. Ndikati ah mufunge ndionewo semwana ubei. Imi munorwadziwa ini ndorwadziwa. Sei muchiita hunhu hwakadaro hamundinzwirewo kana tsitsi. Ndomira nani wandinomira naye? Iwo achibva wati asi ndikatokudhonza kuya kwawakaita kuno handi ukakwira bhazi wega. Ndikati kana zvakudzimba ika ini ndandaona hangu kuti munditakure muende nditoromba kwedu. Munokuziva kana musingakuzive ndokukweva inzira. Hanzi handina nguva iyoyo nenguva yekuti ndinokupa mari yebhazi udzokera woenda kwauri. Akutopopota popota panapa. Hee ukatengesa huku, hee ukazodikodzani, bvisa tupfiyo tako panapa. Zinotoona panapa. Saka iyi mashoko iye akandiomera kusvika ndisvike muno mashoko yangu. Ya shuwa ndaigara nomukadzi uyu. Shuwa tichigara. Tichigara dzimwe hondo dzaari kutaura ichokwadi. Asi zvimwe zhinji zvatikunyanya kunetsana nambuya inyaya dzemumba idzi dzidzi. Ndonyaya zhinji zvimwe zvese zvangataure izvi neizvi. Nyaya yemuhondo zhinji iri nyaya yemumba. Mumba chaimo hatina kana mufaro. Mufaro mumba hatina. Zvese zvakataura kunzi kumunda handiendi. Kana mukatasa marimiro atikaita ikweyo mungatasa kuti ndiye munhu one. Ah, munhu wacho ari kunyepa. Hondo zhinji nyaya yemumba umu. Mumba umu zvaari kungotaura izvi zvaari kungoti nanhasi ari kungoenda kunguva yake. Ndambonetawo ini kumbofambawo nhaiwe haiwa ndinoenda kuchechi. Kuchechi kwacho kana ndionera kushandiwa hapana. Vakambouya vamwe vanobatsirawo mumaraini ndakaenda ah no madzimai angu yakudai so yakudai so. Ndobva ndavashedza vachienda kubhohoro vangu vari pamwewo padzimwe dzimba so. Ndati ambozodzoka nepano dza ndikuya mai manje. Aona ndobva vaenda kumba vaendera futi. Ndobva ndateera kuenda musina kuzouya paya paya. Ah ndichazouya. Oh mangwana sese ndobva ndamukira ndobva ndaenda ndati mozotevera. Dza alright. Ndobva ndaenda kusvikira varume varipo. Nzasere sikuda kubuda. Ndati ah uri kuya mai manje. Chabva tagara tagara havangauyi. Ndobva ndadzoka kumba svika ndagara. Saka ndo nyaya hombe yari kunetsana naambuya. Mumba hawabvumi mvura uye mvura vanochera ndozvisira ndega mvura yekugeza nongotora vaya vanonge vachera ndozvisira ndega. Wana wake waari kutaura sho hawandimutsi. Wangu mwana ndikamusiya naye akandifonera he mwana nyasa madhaga mumba akazodai akazodai ndikasvika kufonera mai wake ndikati anouya umbotora chi mwana ndimboona zvakamira sei. Sho amai wake vakauya vakatakura mukomana vakaenda naye ndasara ndinawo Wawana ndinawo pamba ipapo kundimutsa wandimutsi sadza cheraisa side plate cup tea ndomvura yangu yekugeza ndogeza ndozvichirurudzira ndopedza ndoyekumwa iyoyo ndomararamiro andinoita nawo zvese zvavangataura kuti vanzi kumunda kuchii chichi aiwa hacho kunyepewa Achita havanonoka kuva nomubvunzo. Nhai baba, ndanzwa imi muchitaura kuti ndanzwa nyaya yekuti pamusha pano ari kunetsa. Ari kunetsa ndimai here kana kuti ndimi? Ari kunetsa hapana ari kunetsa. Hapana ari kunetsa. Alright. Nhai amai, mubvunzo wangu uri kuti ndambonzwa muchitaura muchiti imimi ndisati ndadzirwa iye anobva apedza. Chinobva chava chiratidzo chatiratidza kuti zveshuwa nyaya iri kushupa umu ndeumba madudzira mega. Ko bvunzo wangu pakuda kuti ndikubvunzei kuti ko inini kana eh, zvinoenda nenzara ino munhu ipapo handiti ka nzara kana ikakunyanya ka iwe nonguva yauchazotuma yo inini kudhara ndinge ndanonokewa handiti ka ndopedza ka zvangu inoa hondo iyi inoita hondo unozvivhara sei inini izvo zvaakuti aiwa tawanditsa kunoku ndakuda kuchibuda kuenda kufeeding imeme apo hamusati manoda nokutambira nefeeding iyo chii chandingaita haa kwete hazvisi zvokuti ndezvenzara izvozvo tane nguva tiri tese Alright. Ko ndanzwa baba vachiti nyaya hamusi kuiziva asi tazonzwa makupindura. Nyaya. Aiwa, sekutaura kwayaita kana ndinoda kuzoiziva kamusoro wayo kuti ah, ini kuti ndizosungwa kuti zoti wakauya kuno hapana changa chinziva ndosaka kudaro. Vayazotaura so ndobada kutoziva kuti wo ndo nyaya yacho. Mazviziva. Eh, kutaura chokwadi vanhu muri muno mukukama mombe kuisisidza manzwa zviri kutaurwa naamai ava iso zvinotoita izvozvo ende zviri kududzira kuti havasi kusisidziwa ba adhara ava ndiye ipapo vanotozvinzira wobva vandoti ipapo reke ava vasati wasisa Kutongoti ava kana zvekubatwa zvekutaura izvo kana kuti wabatika hawatodi ba zvekubatira kana kuita sei hawatodi ba. Ko pamunozonge maakuzopedza apa munenge makaita sei? Kana kuti kana kuti wati zvembetere kana kuita sei hawatomboita ba. Hey baba. Eh, ini wabata. Iyo imudza pa group yake. Antu imuse muzokasa ndinotai. Pamwe pacho tinombotambawo handiti. Eh. Chandikuona apa Ini inomubvunzo naamai miri. Handinyanyo kukurambira izvo matari. Pamusoro Wari kuti imimi ndimi musingabatiki. kwete. Nokuti inini ndinenge ndichingogarawo muchinditutuira tututututu. Nhasi pakuzokusvika ino ndinenge ndatoaredira. Imimi musati imimiwo munokukakata kuti ndizosvika kuti tisvikane tanga tatoutanana tikiti. Pamusoro inini kuti ndikwire bhazi kubva kuHarare ndichiuya kuno ndikavingwawo murume zvichiradzo ndo shamwari yangu ndomunhu wandofanira kutamba naye pandakasvika shuwa inini ndakasvika vachinditsanangurira kuti ee waizohura vakadzi vanga navo asi handizvitsvanga dambudziko shuwa ndakariona kuti riripo asi panguva iyo handokwanisa kundiudze mubi yangu zvekuita kunge ini ndakuya unomuwedzera ndikagara nguva tikatanga kutaurirana tiri two sezvo mumwe wangu ainditi ah ndinogona kunge ndichiti ndikukufadzai asi ndisingazivi asi chakanaka munhu ndiudze chi chokwadi ndopandikatanga kuvatsanangurira ah izvi zvinoda kugadzirisa kana zvagadzirisekayo tipfuurire mberi nechi nekurarama pekutanga pandikatanga kuenini ndinotoita kutotamba nawo ndini ukwadhonza dhonza zvamukuona zvavari izvo ndo zvavanenge vari kuindizii zvavo kana kuti wakuyazvo kana kuti wadii aiwa unenge wakangokutarisa kana aiwa uri kubika unenge achitarisa mupoto makubika achidii zii ndizvozvo ndokutsanangura manje kwamazogona pakutanga paye mangoti imimi ndisati ndatumirwa handiti ka zvoita sekunge kuti mutambo matamba kare asi kuti mabienyu anokurumidza imi musati maita sei apa ndopamazonyatso kutsanangura manje kuti shuwa kukama mombe kusisidza sezvataurwa nani nowakuru vaya dzimwe nguva paya pamunenge imi pamunenge muchisisidza ava avanenge vasati vakusisa avawo ivo kana vakusisidza imi vambokubatai batai munenge musati vomasisa asi zvinouya nedambudziko kana pane dambudziko ka ndopanowanza kudaro kana pasina dambudziko zvinoita zvega mm. mm. ya pamusoro iyi ndiri kuona kunge pairi apa eh, dambudziko riri mupfungwa dzavo nokuti zvinhu zviye zvinobvira kumunda Mashanje anobvira kumunda kusvika pakubika sadza muchitandadzana chete pasina chaitika pamunozopinda mumba handioni baumwe achimirira kuti ndibate ba munenge mutori rede kubva kumunda saka mukagara makachengeterana kakubhowana mupfungwa ndopaunozoita kunge jongwa wakutosvika pakutoita futi auya anenge asati adziya saka baba havasi kutamba ba naakadzi wavo mhm. zvinobvira kumunda mashanje kumunda kwacho havasi kuguma kusvikeni eh, pamusoro eh. maonero andaitawo nini panapa eh. ndeyekuda izvo kuti shuwa yawo muri kubvakacha asi pasvika nyaya yawo aya pasvika nyaya pane vaviri awa awa hawachadanana vapanzaka so kana paindiketa kuti hatichadanana ka zvese zvamukutaura zvo hazvisipo ba so chikumbiro ka eh, baba ava naika havachada wapi ndopane nhau pakutsvaka nzira yekuti Awa wangaite sei? Awa watova nezvitsva awa. Pane ava awa haiwa kwangu wakungogara. Ndopazvasvika. Tinogona dokesa zuva naika tichiti apo nepapo asi ndo baba ndomaonera ataita nenhau iyi. Mukadzi ndiri kumuda. Chimirai tichifambe nemi. Pamusoro isha ava havatobvumi asi zviri kutaurika ndozvavari. Munoziva pane rudo hapana secret. Pavaviri vane rudo hapana secret. Ndanzwa muchirambira foni yenyu kuna amai ava. Handinamborambira foni. Vangawabvunzei hameno hameno amboteerera vabvunzei ndamborambira foni. Tibvunze ani? Aiwa, ndikutaura ivava. Ndozvavataura. Kuti ndamborambira foni. Message. Aiwa. Wachinyiwo pakapinda message handiti ndibva waya ndibva wandipa foni. Ehe. Chete handinazombomhanya nefoni. Teererai ana amai, noise haiite kuti tinzwe vaviri zvavari kuda. Ndasati ndapedza nemishawa. Handi padiki diki paenda kuti ndikataura ka ndikatangopedza. Na ndiri pana baba. Toti ndapopotana naamai tiri wawiri, tiri wawiri naika. Tapopotana zvinhu zviri very simple zvamanga manga. Toti yasvika nguva yamanheru anotanga umwe ndiani? Baba. Baba ndinotanga mwika. So ndo zvamukuita here baba? Vatanga ava. So ivo vanenge vachinzwa kuti aiwa ini tambodaidza handisi kutombozviita handisi kuda. Vanogona kutora dumbudza ita kwakadaro. Ane ndo zvinoitwa here? Amai. Kudini? Anoti tarara ndi ndikambotwanda mubhunopa nepfungwa dzouya vari kugwinya naichi iyo asi kusvire andoti naimi ameno zvamukufunga ndizvo chi ndozvikuya asi handina kana musi wawandakanoti ndinoramba umba nokuti murume ndowandakatovinga ndi ndowandinotodawo kuti ndive mudare. Iyo kana achiti akawira ina mwedzi 2 months ndoikuti ari kunguva yake. Ichokwadi here? Munoti chokwadi handitaigara tese ndikuratidza uko musi wandikakubvunzai kuti nhai mundorarama kusvika kupi ndichikanya ropa nemaoko imi mukangoti zii mukanditarisa. Alright, ini paipa ndikambokuti pakauya n'anga maprofita andi ndikakuti handi kushandiwa mukarambire. Kwete, makangoya mukandiudza kuti kwazouya vanhu kwabanguru barafu asi vanhu vanoita zvekushandira vanoita zvemishonga zvekuti ukataura dambudziko rako vanokwanisa kubatsira. Saka ndazobvunzwa nenyaya yedambudziko rangu zvichibatanidzana nerako. Ndati aho yamangwana acho ndikati ko vanhu vai mazoti chibva mati waenda kwamambo tichazonzwa kana wadzoka. Vanhu vaibva wazongoenda imibva mati aa ndandikangozvidhauta vanhu vaenda kunzwa kuti waenda. Mira shama, mira shama, mira. Ndapanzwa. Amai, mapanzwa amai, taura pesai kuno. Imimika, mune kumwe kudotsa. Manzaka pamunoita imimika, kuri kupedzisira kwafinani uyu murume uyu. Muchiti iwewe popaye. Kana usina kuti popaye, gido. Ndozvitaura murume uyu. Shona yekudotsa ndarasika. Ha? Ndarasika shona yekudotsa. Dotsa. Kumwisa mombe dzako mazuva ese uzowanika umwe musi unojamba umwe. So uyo ari kuramwa uri kutema zvinango zvekuti iwewe zvaukanditadzira musi uye saka nhasi unouyuka uyu kana usina kunyatsa kundikumbira mushe musheka haakonde hauriwani. Ah, kwete. Ndidako. Shamwari. Munhu wandinotomanikidzirawo kuti inini ndiwanewo nokuti kuuya ndinotoda kufara ndiri munhu wenyama. Handifaniri kuzoenda kutsvaga mumwe munhu ini ndine murume. Asi pangoeka kana tikadomanikidzira ndichitovaudza ah mukona zvikuitika izvi. Ivo vakangodaro zvavanongoitawo panguva iyoyo vanobva vati flat vatoti uno. Naini masira kuti nditombi yangu ndine ndirichi panguva yakaoma. Saka ivo havazozvinzwisisi manje. Asina imi imi kutenderedzana musoro katiri kuita kubaba ava mukadzi havasi kuda hamubvumi baba vangu kuti takamboti foni ngadziuye kuno kuti makugara nadzo nhasi. Tate sosoka chokwadi chakanaka-naka nyaya dziri kutaurika apa baba mukadzi hamusi kuda asi kuti mududze kuti inini handichadi handichadi nokuti pane rudo hapatombotsvagwi panongooneka kuti vanhu ava shuwa vanodanana pamararamiro amunenge muchiita panoonekwa pabvunzo nokuti nyaya yataurwa yekukanya ropa iyi kai handina kumbowana dudziro yakadzama kubva pamuri kuti shuwa idambudziko rapinda mumba mune mukadzi wangu paifanira kutova so serious pakuti izvi hazvisi normal ba izvi mukadzi ka ngatitoshinga tigadzirise zvipi izvi makazviita Ndakazviita. Kufamba kwandikatoita aitoti arikuya kumasowe kunokumbwa zvikuno. Waitoti kuno madzimai andoita se ndiri kubatsiwa chi kumasowe. Ndikati awo ndopakazouya awo chivanhu ava. Vakati arege tiende iwe uchibatsiwa kumasowe kuno kutomboedzawo chi zvechivanhu. Ndizvo amai? Kwete, havatsananguri kunge matsananguri avari kuita. Vanozongoti zvinenge zvavabata ipapo ndipo vanokubvunza kuti Asi uchiri kungoenda chete. Ndotaura makambondibatsirawo here? Kumasowe kwenyu hakuna here vamubatsira? Ndotaura kumboedza kuwaka. Kasi munoenda masowe akasiyana siyana? Ava vanamati, ini ndini. Havanamati? Eh. Wo. So munoona ndopanozvingika nyaya dzese ipapa. Kutaura chokwadi, from the start zvazvinoreva ndezvekuti uyu musha uyu kauyu wakatotanga wakaondomoka nechekare. Hausi kutanga kuondomoka nhasi, asi kuti from the beginning hapana chitsvene chiri apa. Nokuti vanhu vega, kutaura chokwadi, makaka aya akadai so pavanhu vane rudo mumusha mavo chaimo chaimo havaiti zvavari kuita ava. Hazvimboiti ba izvi, ende zvinorwina vana manje izvozvo izvi zvinokanganisa vana zvisingatoiti zvachose izvi. Asi munomboziva kuti chi inini kazhinji handiwanzi kupa mhosva mukadzi. Varume most of the time tiri wrong. Ini ndirimowo mukati macho, ndati tiri wrong, asi tinongoda chete kuconvinza munhu nenharo dzisina kana even a good reason yekuti tiri kupa. Handi ndinomuda, haamudi, ndinomuda asi hasi kumuda. Kuenda kumba zvinobatwa ikoko hazvisi kududzira kuti vanhu vari kudanana, hazvibatsiri. The moment yangoona iwewe kuti inini ka sure sure I'm fed up nenyaya dzemunhu uyu, straight away taura chokwadi, inini ka shamwari, ngatiparadzane hedu, zviri muno hapana chiri kumboratidza kuti mangwana tine upenyu huri nani. Zvakatongonaka, munhu anongosimukawo dii woenda. Ende ipapa apa ndikunzwa sekuti uyu akauya aine vana vake uyu musha menyu, ndizvo handiti? Saka iyoyo pfungwa manje pamuri yaifanira kubhalanziswa nokuda kwokuti imimiwo mune vanawo vasiri uyu mumbamo wemumwe mukadzi vakadii vakaenda. Aiwa, wangu wakatoenda. Vakaenda nemukadzi wacho. Pfungwa iyoyo kuti ko ava vana ava wandazokutora uinawo wakabvepi, zvakaita sei, ndo iri kukubata inguva zhinji. Pamusoro achitaura, achitaura pamusoro, titaure tichiti mukutaura imimi shuwa kuti amai ava vangauye kuda kuzozvifumura pamberi pedare nemukoma. Iwe ukaona mukadzi akusvika pastage iyi yekutaura zvese zvaakutaura izvi, iwe uchiti ndiri correct? Pamusoro ere. Tizvikumba kundaigara anga mwana wake musikana muhombe. Akamukwidza akaenda kuHarare. Vakunomwe futi mudiki akaenda kuHarare. Ipo aitongoti ndikaita zvangu ndakaenda kuHarare. Saka ini nezuro ndikatoshamisika samu itobva kuno. Saka munhu zvaitotaura zviti ndakaenda kuHarare. Saka zvese zvimwe zvacho ka ndo atongowedzera zvimwe zvacho kuti aifanira kana kumba chekuna ana mukoma chekugarawo pasi. Hawaizive nyaya yekutoshamisika kuti ah nai munin'ina shoko rakutobva uko kuno kode tikagarawo pasi tomboedza kubatsiridza nyaya dzenyu dzikamira sei, toshamisika makutodiwa vamambo. Alright, aiwa zvakanaka mukoma. Amai ava ndavanzwa vachipa nhoroondo kuti kune madziramu yenyu yaigadzirisa nyaya iyi, handiti? Amai guru akataura kuti you are the first wife kutaura mashoko akadai kune vangu varipo, handiti? Ah, otherwise awabva azoti ah pane mukadzi wandikaenda uye akazowanikwa nechi nomumwe murume, awabva ati markdown. Ini ndikutaura izvi kuti inini ndasangana nedambudziko, inini ndarohwa nomurume uyu, but ndikusangana nedambudziko rekuti hama yenyu nedambudziko iri, handitika? Nhasi akuti ah no, ndichagarirei because ndikuvataurira ava kundifonyora, ndikuvataurira kundifonyora, mandichaenda pamberi pedare. Ndosaka kutaura kuti ah imi chinodyiwa hachidai because ini ndinoda kubika manyungu ka, ngandibike manyungu chidya naye ka, but haasi kuyadya. Right, nai mamai. Tanzwa nyaya yekubika yakarume apa. Kuti inyepei? Ndikubika chikafu. Ini ndaibika chikafu chikafu. Pane pandopererwawo. Kuti dzimwewo nguva anonditumira mari, pamwe pacho vanenge vakabatikana. Mafuta edu yakapera mumba. Ndobika mufushwa wangu wakadaro. Ndovapakirira. Vanenge nguva refu vanenge vasipo pamba. Vanenge vari kwabamukuru kana kuti pane padhuze pedu pakavhurwa pakutengeswa pane kabhawa so. Vauya chikafu shuwa tinovapa, but vanosaizira plate nekuti vanenge vaita sei wadya. Wadaro tikaita mazuva achingodaro kusvika vanhu vadzoka kubva kugora, ndipo vanenge vakatanga kuzouya kumba. Saka panguva yaunobika iwewe pakangoita hama yavo inouya, chero imwe hama, Apo manje. havabvume chikafu. Vanenge vada vabhilivhisa manje kuti ndikunyimwa chi chikafu, asi ndikabuda vanongosarotira chikafu chiyo. Maita basa. Ndo point yechipiri yanga ida kumbobvunza naye baba. Nai baba, kuti muri kutora kalongo kana pauya hama yenyu kai muchitanga kubika bhishe, saka zvinofamba sei? Inokonza kunyepera shiwa sadza anobika nevana vake odya. Pamwe pacho atosuka kana mapoto, ini ndiri kumukira kuenda kumunda. Ndizodzoka nyangwe anozotera so ndamukira kumunda. Alright, alright. Mambo wanzwa here vachitaura izvozvo pano? Izvozvo zvokuti munobika kana hama yauya. Mambozvinzwa here? Hungu mazvinzwa. Mukasa mukasapikisa sei? Eh. Zomirira kuti inini ndizobvunza kuchipiri Eh. kuti baba tanzwa zvakati. Dai ipapo ipapo kunzwa kwamanzwa amai vachikunyeperai. Mai unobva mataura ah papoindi yauri kutaura nyaya yekubika wega iyi. Akwete zvakazodai zvakazodai. Imi mainyarara. Nhasi uno ndobva ndazofungawo kuti ah ko tanzwa nyaya yekubika yega munhu apa. Ko yazomufamba sei? Ndopomubva mapindura. Apa pachokwadi chechi chaibara sei? Nekuti vanhu wacho watoripa waitoona vachitoita izvozvo vachitoita izvozvo kuti vanobika vachitosuka mapoto vachiturika. Alright. Toti iwo waripo waiona izvozvo zvichiitika komba umu. Waripo here waiona Eh, vachimuramba vachipfura nopfuti. Kana kuti wachinyepera kuenda mumwedzi mwedzi wese. Eh. Pane aripo here angakuitinise kuti azvishuwa amai akunyepa nokuti tinovaona vakaoma oma havana kuba. Iwo kutaura here wega kuti nanhasi. Aiwa, imi imi inzai baba aka kutitenderedza musoro. Eh. Manzaka. Akana udzimbwa nekuti pane dambudziko riri paimba yavo havasi. Sikana. Havasi kurwadzikana. Manzwa mastations ataurwa nemukadzi kuti akaenda kuna anhingi wachiedza kugadzirisa. Akaenda kuna anhingi wachiedza kugadzirisa. Kwake mambonzo angani waakaendera murume. Eh. Hatina kuwanza. Pamusoro yedai. Wamwe wacho vanhu vanotomboendera kauyo hawasi tomboya uchindiona futi zvimwe yacho atazongotaura kuti ah anhingo yemukwawaona here kuti wapi saka ndikaona musi uno aiti akamboenda kuna barire vari kwanzi chiunje saka ndikaenda kuvaudza kuti ah muye kumba mutese muzoti titaure nhau dzedu. Ndikati, "Ah, Alright, nai baba. In short, tinoti isisu adzimai enyu muri kuada here? Eh, mukadzi wangu ndomuda. Nozviratidzo zvipi? Tipewo zvishanu zvinoratidza kuti ah inini mukadzi wangu ndinomuda nokuti tarirai mune ndinodai ndichidai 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 iye achinzwa wopindura pakarepo pakarepo. Ini basa rarikutaura kuti handiite basa ndinoita. Aiwa, taurai zvamuri kuita imimi kuti ndinoita chakati chakati kwete iye achinzwa. Eh, ndizvo zvandikutaura kuti basa rakuti handiite basa ndinoita. Kuri kutaura nyaya tinotaura asi ni nguva zhinji anenge ari kunowana wake tikataura kumboenda kunowana wake. Basa zhinji pamba rese tinoita hapana chanoti ichi handiite. Mukadzi uyu ndinoita. Wamapedza. Aiwa. Right, Mirai shava. Watakure hawo nyaya iyoyo. Munonzwa sei mimi sababa pamba kuti vana vanorara muimba iri kunaiwa basa muchiita? Pamusoro yedai. Ini ndine three roomed imba handiti. Ndine imwe yandikatotika isai dhaga iyi vana varare umu asi ari kuramba kungoti imba ikasiyiwa nomwe munhu. Ndikati aiwa kaona mukicheni uswa uchi ushoma. Ugadzira kungoisa dhaga chete umu wana orara umu kwete kungoti unopota uchienda umu uswa ushoma. Alright. Ini mubvunzo wangu ndakubvunza wese nowari muno. Nai ana mai nana baba muri muno. Uyu mukadzi uyu achibva kwaakabva achikwira bhazi kana kuti akauya netsoka. Chikuru changa chiri mumwoyo make ibasa rokuenda kumunda kwaava here kana kuti rokupfirira imba. Anga akawingei. Bosi, nai baba. Imimi pamabasa enyu mukutaura kuti munoita aya. Yakusanganisirawo here noloumba umu nekuti hamuna kuritaura. Rinova ndiro guru rinotakura 95 mamakisi. Romumba ndiro randinoita iroro. Ndirati mu Nai amai. Basa iro riye guru riye. Aya maningi tunun'unawo tokuzoenda kumunda tokuzoitopfirira kuzai iro riye guru iro riye riri kukunakira here mumbamu. Kwete. Makaona ka ndosaka tikufungidzira kuti ka imimi muri right hapana chakashota pamuri asi ava vawo panzira vanofungidzira kuti dai taitaurirana taitaurirana kuti ah tingodai tichidaiwo ndozviri kuramba kugadzirika manje nokuti imimi munenge muri right avo vari right asi weye inoita kuti zvinhu zvinakire nokuti kwamuri kuenda ka ndikoko kunotonga handiti munoenda kumukadzi ndimi muri kuenda kumukadzi ndimi munosiya zvamunosiya ka uyo ari kutoinini kuti ndizvitambire ka ndinofanira kutangawo ndaita sei ndadai zviri kuitika. Izvozvo zviri kuitika. Pamusoro edare, pamusoro vanhu vangondibvekisawo kozi nyaya dzichapinda dzikawanda. Mimeso makurukota mukubvunza nyaya yebonde apa nditi Amai ava vakutaura nyaya yekuti bonde ndainzwa ndodingindira, but pakutaura nyaya yekuti amai ava nguva zhinji vanenge vari chi vari kunguwa, handitika? Saka bonde racho rikuitika vanhu, munhu ari kunguwa here apa? Because ndo chichemo chandanzo chikunyanya kutaurika kuti amai, ndikuregererwa nemurume wangu, inini ndichitambudzika, ndichikanya chi, handitika? Nhasi uno uyu murume, handitika, tikumubvunza nyaya yekuti basa rokumumba uri kuita, kuti ndorani kuita iroro, mukusangana zvakadai here wanemi, kana kuti because amai? Pamusoro. Inini handi hausi ndo mugariro wangu, asi dambudziko iri rakatozotanga zvamai manje. Handina kana 2 months asati dzakwana ndatanga kuita Saka izvozvo. mukuti hwanda hapana rudo. Mukuti hwanda hapana. Saka kuhwanda ndiani kuona kuita? Inzaivo vamwe baba. Ini ndinoda kubvunza kuna amai ava kuti pavakauya kubva uku vakazotanga kuzivana narume wavo kuno here, kana kuti vakatangirana kuri pavakabva uku? Tikatanga kuzivana navo kubhindura. Right, wainaka here baba vachiri uku kuti muzouya navo kuno, kana kuti vanga vasinganaki? Kwete, zvanga zvingori ndizvozvo, asi semunhu wandaida ndaingoti dambudziko rinotaurirana, tichigadzirisa torara. Umwe futi ndianani? Right, ndambonzwa panhau yebaba wapa, nhau yefoni. Ndanza pambonzi ukabata foni yababa unotosvowa. Chii chikange chatosvora amai pawakabata pafoni yababa? Iko kunyepa. Ndimanga vakupenga muchiti ukabata foni yababa unotosvowa. Amai, mukatosvowa nei pamukataisa foni yababa, meseji ikapinda idzi chii? Meseji yanga yakapinda ikanzi fona izvezvi, munhu yaari pano, saka wakabva wafona. Saka ikoko ndokupinda. Kuonaka mumwe mubvunzo mumwe futi, zvamaifanira kunge mapindura amai awa pakunyepera muchiti muri kuti kudii iyewe maira? Nyaya waita mutorondoro zvingachikutiridzwa kati, asi vataura short, taitongotiita se tichitongopindura ipapo ipapo. Pamusoro, ini ndikuona inge nyaya yapera ka. Yapera iyi. Because amai ava vari kunyatsotsanangura zviripo kubva kubhindura, kuratidza kuti hazvinonatsomira mushe muimba yake. Apa chakuda manje pakubuda pachena kuti baba wabetserwe, kuti pawane injini inoita se kushanda chete. Handika hondo ndiyo chete iri papo. Godobori ndiro rii? Ungatora kubhindura bimba naamai vanomimba, mimba sina nyaya yenyusha, kungoda zvekutamba. Apa hawana mwana. Saka pamungatora kubhindura ndezvanofanira kumupa pamimba. Mimba yaari. Wanda kubatsira baba, wanda kubatsira musha wavo kuti uende nekuti wanda kubatsira avo. Waona mukadzi achida kuti mumupe mimba, wamupa. Okay, mira itemo. Uchiona vanhu vachipotera kudesoka, hazvirevi kuti havachadanani ba, aiwa, kutsvaka kubatsira mapanza mushe. So pane zvimwe zvoda kudzumiwa amai avo, mapanzaka, pane zvimwe zvoda kuita sekudzuma baba avo, zvichienderana nekushandirwa, musha woita sekufambira mberi, ndozvikudiwa papi. Amai, taurai, taurai shortcut, haikoni pakuita mutorododo. Inini pamusoro, murume wangu hanya neni haana, asina hanya neni. Akunditi akuita zvekuti kana wadzimbiwa iyoyo ndiwe uchabuda, hanzi ndokwanisa kukupa mari yebhazi yekuti udzokere kuHarare, hazvitondienda kusiya mumba kwenyu. Ndo chinangwa chandiyanitondiyo. Imimi mukaroriwa muri musikana kana kuti muri mubvana? Kwete, ndine vana vangu. Mune vana vangani? Four. Four. Iwo arume enyu mukavataura kuti nevana four? Hongu. Vakabvumirana nazvo? Hongu. Pamukatanga kuwanana manga muchinzwa zviri kuita sei, nekuti mukanga majaira kudhara karo richo racho? Ndakaona zvakadaro, asi semunhu wandaida ndichidawo musha, ndikangoti a tinotaurirana. Sinzi mbi yangu ainditi pane zvinenge zvaunenge uchiona, usanyare undiudza, ndiudze. Imimi muchiti mukaona zvikadaro, pano zvimwe zvandikaonzwa zvichinzwa kuti kana muchisangana nevarume, kana vanga muchiona kuti varume enyu vakaneta, munotora jira renyu, munotora jira renyu, pamwe pavanotanga kuita zvinhu zvavo moisa pajira paye, mokwatika pasaidi. Kana makwatika pasaidi, magaragara, munenge makuda kuzoona kuti ndizvo here kuti mukadaiso. Zvobva zvati tatatatata. Kana zviri zvisiri izvo mukadai so zvinonoti huu hupfu. Mukazviita mukaona zviri chii? Inini jira redu rataishandisa ndinomuka kuseni angoridaiwo unongonoora rakudaro. Undoona rikadaro harikokoshari. Kwete. Saka maiti kwamuri kuenda hwendo hwenyu hwamuri kuenda huri kuenderera. Semunhu ndiye ndichidawo musha changamire mumwe wangu achiratidza Kana nanhasi chindokudai chirambai makadaro muchimbondondedzwa papai papai hazvina nebasa rose. Hongu papai papai ndinomuda asi mwoyo nekuti rudo hamuzi mubhedhuru chandinodawo tiri kunze amumwe wangu suwo tichiratidzanawo rudo zvino mumwe wangu haana nguva iyoyo. Imi mune makore mangani? Inini ndane 30. 30? Varume enyu? Nai mune makore mangani? 36. Ha? 36. 36. Hamusi kuona kuti kuroorana kwenyu maroorana wana vadiki unga waiva pamahumbwe waye kuti ah ndine arume anga iye hapana zvamuri kuita uyo achiti neakadzi vanga umwe achitiwa ijongwe umwe achitiwa ihuku itsekese umwe achinzwa imbwa umwe achinzwa isvitsi svitsi inoramba riri svitsi babere inoramba riri bereba kana ukarooriwa unenge uchinge uri bere chete nekuti zvaukaoniwa uko nanhasi ndozvaunazvo zvino apa maita vana vadiki moga moga uyo mudiki haana zvaari kuziva atova mudiki chaiye chaiye kwamuri and rudo racho rouyo ka harina mwoyo chaiwo chaiwo kuti ano mwoyo wekuti ano rudo musana wake mutete ukaperevedza amai dekuri kudanana chete atadza kuziva kuti kudanana kunodai tinobatana takadai kana dei ndichitadza kuita basa asi mabi yangu ndimubate kana masikati ndomubata semukadzi wangu zvino vari kutadza pajera wakunge wada kutamba wada kuita kumhanya kwokuti ndiri kumhanya kuita chinhu ichi achibva achisiya woenda kuita ichi achibva achisiya woenda kuita ichi asina chokwadi baba akadzi wenyu munovada Eh, ndinomuda. muri kuwada chokwadi chokwadi Eh. chiri kuwapasa kuti wazosiya wazouya kuno kuti waenzanise chii and akadzi vacho vano chiso chinenge chikanaka arume vacho vanenge vano chiso chinenge chikasiyana nechakadzi vacho Zvatondinetsa wachangamira kuti wauyawo kuno kuti chii chawatouyawo kuno. muri kuzora amberi amai Kwete. iganda renyu pamwe betadini yaboka mazuva ano. Jera kugara nevakadzi muzukuru kubata mukadzi wako zvakanaka kana dei mumba musimo mutowana dzimwe ngomwa dziri kuberekera vakadzi wana nevamwe varume asi vachibatana imimi kana muchiona kuti munoperevedza munotofanira kugara pasi muchitaura nemukadzi wenyu muchibatana kana maona kuti haano ini zvinhu zvandizvigoni pano vamwe vanozvigona kukubatsirai mutsvaga vamwe ka kuti ndibatsirei wopindaiwo mumba mangu wopindawo mumba munhu woita basa akadzi woita pamiri Ipamiri pacho anozoita sei munhu anongoti nguva zhinji ndiri kunguva yangu nguva zhinji ndiri kunguva yangu iyo yando iri kurambiwa naamai ava kuti aiwa kundinyepera ini ndiri chaipo chaipo ndiri shapushutu uko ndokundinyepera imimiwo mukanzwa kuti wari kukoko kana musinawo hanya maningi muchiunomu tototi makorokoto mupanze pane kutaura ehe mukaona munhu anopakata pfuti achiiridza kwapapapapapa inenge pfuti iyo anoigona kuiridza asingaigone kumupa so kana kuti aidai so haigoni inenge ichitoita nungo saka imimi muri kuita nungo nopfuti yenyu ridzirai pfuti amai avo inake hakuna chikaipa muzukuru kuti kutaura chokwadi ukandomuitira izvozvo mukadzi muri kuti kumba kwavo kuno mwana wabhizinesi mene anoenda pamurombo chaanovinga chi kanhuko. Kanenge achishanda basa. Kana kakatonhora haaendi haaendi ipapo. Mupanza pandikutaura? Ehe. Iwo amai wamukaona wachinzwa iwe siya unondii murombo uyu unonza murombo ngwangu. Vanoziva kuti mumba matinenge tapinda umu urombo hwapera. Ende kukikidzana kwacho kunenge kwapfuuridza. Amai vari kuti baba wavo vari kukudai imimi ndimi maona kuti ane Pamusoro ichangamire. Dai murume wangu uyu achindida ane rudo neni. Wane waanoti murume vasahwira vavo vakaswera vari vese vachimwa doro pamba vachitengesa doro. Ndabuda ndichienda kumashopu ndakavasiya semunhu ndiye anga ari pamba andikudzoka naye manje. Ava kakuma 5 5 vakabuda vabva vaenda mheno kwavakaenda. Wasiya murume uyo ari pamba. Murume uyo akapinda mumba pamba nevana 2 vana vangu inini. Murume uyo akunzi budai mumba murume uyo achiramba achipusha dhoo achivhara dhoo. Vana vayo ndikasangana navo paroad. Mama mumba mapinda munhu. Ndikati ndiani zvikanzi ndawo. Ndichiuya ndichisvika ndikati iye mi ndomuyedzo upi. Baba wangu abvisa hembe dzese asara nependi chete wapinda magumbezi. Watora t-shirt yawa waita kunge watsamira kumusoro. Watora trouser rawangu akapfeka waisa kumakumbo. Watora kabhebhi range kemwana wangu wafuga panapa chete ndobva warara. Saka ndauya ndine varume ndikakumbira kuti hemundibatsiro baba vaende kupi kumba kwavo. Ava vangu vasipa. Baba vabuda vaenda kumba kwavo tabva tarara. Ava vangu vasingarare pamba vaigona kuuya pangu kunze kwakuchena. Vauya ndatoenda kubhoni ndadzoka ndakutsanangurira umwe wangu. Nezuro paye makabuda ndozvakazoitika vakatanga kundichenamira. Hazvitaurwe izvozvo. Munhu ane rudo neni anondichenamira here izvezvi wakaonana nababa ivavo murudo murudo asi inini mukadzi wavo havana kana basa neni. Aiwa ka naye ko inini ndikaona kuti munhu uyu ndoanoda kuda kupa zvinhu izvozvo ndinomupa nei kuti itai zvinhu kana kuti ndinotobuda ipapo. Kose ipapa tapambotaura dzimwe nyaya dzaanozotaura azodzitaura mai manje. Pambotaura dzimwe nyaya dzese idzi haana kumbodzitaura akudzitaura mai manje adipa ataura tsanangudza pese apa atsanangudza nhau iyo. Ndabvunza mubvunzo wekuti imi muri kuti mukundida munondida sei imi mukaita izvi Zvipi zvandingaita zvavo? Izvozvo zvekuti hamuna kana action yamukatora pamunhu apinda mumba. Aiwa imi mama musingazvizivi awaizviziva saka waizoita hanya. Asi ndopawangazochera inini. Ko zvinotaurika unonzwa chakamira kuti ko ndingaite sei kana ndadai. Chakamira. Ini murume wangu ndotaura naye handinei nemwana mwana wana ndinawo iye ane vana wake 3. Ngatigarei tichengetanei asi rudo mukutaura kana mukubatirana basa bengu habvume kudii chaiko habvume nyaya chaidzo hatina. Izvozvo vakuti chanokwanisa inini tikapura izvo zvine zuro aikurambura ekuti tipure. Alright, tingatoreke kurefu amai. Tupo chii? Nzou. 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 Chandinoda ndochokuti handiye wati avo vanokudai. Havasi kukusemai vanokudai. Zvose zvavari kuita vari kukudai. Takukupai mazuva ekuti munenge muchizogara po mazuva mangani muri mose muchiona kuti muri kudanana sei. Kana pano zvinhu zvinenge zvichikuvhingai munotaurirawo vamwe vanhu ikoko. Wamunotasa mukadzi ndowamakuti atete isu kuno kuchikorekore totasa mukadzi. Iwo mowataurira kuti uyai muone zviri kuita arume wangu zvikadai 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 tabva kudare tikuti zvakati tobva muzouya wotitaurirawo wariwo waye ndiwanozotitaurira kuti ha vanhu vaye nanhasi zvichikandodai. Awa awa kana vachiti iwo shuwa shuwa vanogona jera kuno vanhu vanogona kugadzira zvinhu zvenyu zvokuti zviite kademo chaiko chaiko waripo manzwa vanokubikirai awa waripo awa vanokubikirai kachongwe mototanga kuita basa nekuti awa vanozotiza mumba umu wakunzwa kuti ai zvanyanya zvakudzimba waripo adhara wari apa basa ravo ndiro ndowamakanika woupenyu hwomunhu kana ukatorora saka tiri kuti isisu takukupa munoenda toona kuti ndozvipi zvamuchaita kwemazuva mangani yamunenge muri haikona isisu titinokupai mazuva tinokupai chete kuti endai muona kuti achiri kuita zvanga achiita zviye here mauya nomukoma iyi Mauya hapana wamauya nayo kwana Jerwa. Oh. Saka moenda moona kuti tichaita sei. Hatikupii masvondo kuti masvondo yakati, hatikupii mazuva kuti mazuva yakati, asi chatiri kukupai upenyu. Asi kana muchida kuti upenyu hwenyu huenderere mberi, avo varipo avo. Ndo basa ravo. Ini handizviti ndiripo. Aiwa, avo varipo avo. Kana mukatotonhodziwa nomukadzi kuti matonhorwa kutoha kumeso nomukadzi, avo vanozvigona kuti makutotanga kutopasanwa. Ende shuwa wemuzukuru kuramba akadzi vakadai vadei ndiri inini ka tokumadedza kudai so. Ah, ini ndafunga kuti wari kuisa ambika neimwe muzukuru wake unodaro penzverera munhu chengete mukadzi wako noupenyu hwako iwewe saka nyaya yenyu taona kuti nzou naashawa endai muona kuti munoita zvipi kana zvanetsa munodzoka futi mozotitaura kuti haa zviri kunetsa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.